bambo azi makangoti mashizha masabhuku chokwadi chakamira yes makashizha sabhuku bhuku redu randakangoberekwa ndiri ndiro ratoro saka ndangokura ndirimo newabereki asi unfortunately vabereki vakazodiyawo vakazoshaya saka ndakasara ndiri mukomana mukuru asi bhuku ratoro iri kai ibhuku like ifamily book vanhu vacho vase varimo madzikoma zoti even masabhuku acho ndiana mukoma avo ndo zvakamamira akaenda bhuku redu saka zvakaitika ndezvekuti ndasara ini ndiri mukomana mukuru handiti nyaya dzinoitika mufamily munongozviziva zvemishi vanhu vanonetsana vanhu vanokana saka as a family ndakanga ndakushaya mutsauko between family matters nematters ebhuku saka its like ndakachibvamo mazona nditi ndatotaura vamwe naumwe sabhuku muparutsa akati iye akati kazvine simba dzekuchinja tongokunyora kunyora munhu asi ndakachinja tikatopedza nguva babo tikaiti kubatsirei zvafanira kuti munhu rugara chinozi bhuku chii ndopandoti pakakanyika chokwandakatadza asi utaura unoziva zvorutaura utaura unga teacher like unga someone like teacher asi uri kutaura kunga unonzwisisa stereki asi chaunonzwisisa hapana handizvo tiri kuti isusu ka chinonzi bhuku chii village chii village chii dati vanhu vako vabude kusikuru vazokuona uchibuda pakaranganda urikutadza kupindura mubvunzo ndati village chii inondinetsa nekuti ininika indoticha masubjects andoticha akasiyana indoticha building studies anyway alright let me assist you ukazwa chinzi bhuku ukazwa munhu achinzi apinda mubhuku anditika bhuku rinooriginata kubva panzita renzvimbo anditi ukanzi Ndorikanda village it means uchiri kunzi Ndorikanda village chii iland ndiyo Ndorikanda chii village iyi andizvo ivhu iri ndiyo Ndorikanda chii village yobva yazonopiwa chii boundary uko kuti ivhu riri kutangira apo kuenda uko yamberi chii village andizvo saka zvinoitika kana as long as uri muivhu rinoti chii Ndorikanda haukwanisi kunyorera kuti rugara kuivhu rekwani rekwamberi saka you cannot change izwa haukwanisi kuchinja kuti uri kwamberi asi uchigara mani mandorikanda ndiri kunzwa hazviiti anditi whether kuda kana kusada as long as uri muivhu randorikanda unogara kwani kwandorikanda saka inini mubvunzo wangu uri pekuti iwewe wakachinja here ivhu rekugara wakugara kwako kabuda matoro wakugara kwamuparutsa here kana kuti ungori matoro bhuku raparutsa natoro vanhu vacho vakavhengana vanhu vanaotanga kuvhengana kwavo nekuchinja kwako iwe bhuku vanhu vakagara vakavhengana ende uri umwe hwane vanhu vacho vakavhengana nevanhu varimo asi kuvhengana kwevanhu hakukuchinjisi bhuku uri kuti here wakuchinja bhuku nekuti vanhu vakavhengana dambudziko changamirira marelations ako nanatoro hazvikupi simba rekuti uchinje bhuku rawakagara ndosaka ndabvuma kana vari kugara matoro bambo hauchinji uri wekwatoro yes unless kana watuta twako waenda kubhuku kwani kwamuparutsa wonochinja kuti wagara kubhuku kwani kwamuparutsa ende da kutoonawo muparutsa iyeyo munhu iye ane ugire muparutsa ndizvo muparutsa une ugire mira muparutsa une chii une ugire atiti ada kutora mutero kune munhu asingagari munzvimbo mani make saka iwewe izvozvi nhasi ukazi magwere auya uri utambirirepi
ndakatorijena manje. Andizodabvunza. Ndati nhasi kukaya magwere ewofeya. Uri zita rako riri kubudirepi? Iko zvinezvi ranga rakwamparutsa kuya. Kwamati kuna sabhuku neudyiri. Ndiko ranga. Ende sabhuku younodyire ada kukupa achishandisa justification ipi? Achideprive munhu wekamuparutsa, achitora iwewe wekwatoro, kupa iwewe wekwatoro, kunyika kwamuparutsa, kulist yamuparutsa. Azviiti, hausi kuzoona here? Ndapazwa Changamire. Chibva watoenda nhasi mangwana chaiye, uri munhu wekwatoro iwewe. Sabhuku muparutsa wacho uripi? Mangwana, mauya naye here sabhuku wacho? Anga asina ku. Anga asina, chibva madzoka muri sabhuku ndadzoka kwatoro. Kana mama akamupa $15 yekupinda mubhuku, kana zvichita kudzorerwa imari yenyu. Zvakanaka ichanga. Kana mafunga kuenda kwamuparutsa, budai muende kwani? Kwamuparutsa. Handizvo? Hamuchinji bhuku ndodai daba. Hamundochinji, yes. Oh. Chero mabasa emadevelopment chichi hapana zvaaiti. Munhu akangogara just kungogara. Kungozvigara kuti ndiri munhu mutero haatereri mabasa kana edevelopment zvese zvinoitawo umwe mumavillage haiti. Nguva yakareba. Ndarubhadhari mutero wese. Izvi takatobhadhara $5 kwa DC. Aiwa. Eka DC. $5 aya. Aiwa ka. Iwe pane chinonzi development levy. Uri kubhadhara here development levy? Autoizi. Right. Ita muchibva panapa ka. Muzvare. Ndikuda yegore rino hana kubhadhara ndizi. Right, chibva yamati ngaabhadhare regore rino 2024 $5 handiti imari $5 yelast year 2023 $5 2022 $5 2021 $5 saka doti ubhadhare ma$5 emakore 4 nditoda marisiti acho ndikuona marisiti acho musi Friday mamanitumira pa WhatsApp. I want to see the receipts. Iko zvinezvi Changamire wakatobva utoisa message mufoni yaShumba uko wachitoti kana muda zvokuramba muchinetsana neni endesai nyaya dzangu kwese kwamunoda endai zvese zvamunoda maendesa kwamunoda kureva kuti unodherera unodherera Changamirika Zakala kuna atatu rubayo. Dambudziko ratiri kuita ka. Iwona nemapepa ari panapa. Akaita ndinetseke kubhuku ratorora muri kutaura ka. Ndizvo chaizvo. Izwa asi nhawire apa izwa unodherera munhu mapepa usamixe zvinhu zvakawanda ba. Deal neproblem one at a time. Ndikufunga ndio problem nyaya yemasamoni ekwatoroko unezwa mutonetsana newamwana ani I don't know andika saka usati izvozvo hazviiti kuti utize mubhuku nenyaya kuti wanetsana nemhuri ekwatoroko. Solve the problem. Kubuda mubhuku hauna kusolva chi problem. Nyange ukauya nhasi kuti wakubhuku rekandorikanda unohirwa $15 ekupinda mubhuku. Masabhuku akatoona kuti wakarara wakaresha wanokudya asaziya iye defense same sabhuku iye mangwana ndi anobuda itota atopoziya nomboya mari yake ba mari yoyo kupa masabhuku kuendesa kubhadhara development levy ndoda mari city by Monday musechingani nhasi ngani Saturday by Friday ndoda munitumire mari city acho kana saka bhadhara tobva tochitangira ipapo wazizwa chamari Friday ndakuzwa kuti wabhadhara development levy asi chibva waenda kuna Muparutsa ovaswa kuti Muparutsa shamwa ndadzoka kwatoro izvozvi chibudai dai Changamire. Yes. Sorry ndakanga ane nezvikwereti zvaishe zvaasina kubhadhara. Aiwa. Iyo is okay. Iyo manje kana yaye zvikwereti yakwenda civil court. Civil court ndio ine jurisdiction yekuti abhadhare. Yes. The teacher asingabhadhari unodhakwa here. All right, it's okay. Yes, zvikwereti civil court. Right, next and